Masquera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari changa kako kuya pana ino channel, please don't forget to subscribe. Kana wagara subscriber, don't forget to comment and share this video. Munya nasi muri Zimbabwe ndauya ni nyaya yemfundisi uyo amuri kuona pa picture yo. Priest ari kunzi akawanikwa motel room akafa muri Zimbabwe asina kupfeka muri Zimbabwe. Zviri kunzi day before akange aonekwa ari mu restaurant muri Zimbabwe ane mukadzi wanga naye uyo waimwa naye doro vachidya zvavo vachienjoy life yavo muri Zimbabwe. Saka zviri kunzi mushure mekunge vapedza kumwa doro ravo vari kunzi priest akabva abhuka room akapinda murumu mune mukadzi munova imomo vakanorara muri Zimbabwe. Zvakaitika imomo hazvisi kuzikanwa, asi mukadzi wanga naye ari kuti paakamuka akaona priest achiratidza kuti anga afa. Ndofunga pari kufungidzirwa kunzi priest vakafa neheavy drinking muri Zimbabwe. Hapazivikanwa kunzi vakauraiwa nemukadzi uyu here muri Zimbabwe kana kuti idoro rakavauraya muri Zimbabwe. Pazodedzwa mapurisa vari kunzi vasvika priest vabuditswa murumu vakarepwa neshiti vari mumota mavo vasina kupfeka muri Zimbabwe. Inyaya inorwadza, nyaya inosiririsa muri Zimbabwe. Ndonyaya yatata kuvigirai muzvara nhasi muri Zimbabwe tichiti tiudzewo zvamuri kufunga mucomment section pamusoro pamufundisi ava.